nyika yedu inake. Ndinoda kutenda vanotungamira ma political parties vari pano nebasa renyu rekutibatanidza ramuri kuita. Asi zvekare takamirira ma citizens tinodzokorora nyaya yedu. Atichada, atichatya. Ino nyika ino yatichabvuma kuti irambe ichitwa matakana natakatarisa. Tinoda kuti izvo takuenda kuma elections zviri kutaurwa nenera ndozvatiri kuda. Exactly. Ngatigadzirei nhandare yemutambo wedu wema elections naika. Chero tirohwe tipinzwe mumajere isusu nyika yedu taakuida. Saka ndinotenda ngatirambe takabatana rambai kudividewa hatifanire kupatsanurwa sevana veZimbabwe naika. Mwari vakuitirei zvakanaka. Kudenga kuna Mwari pasipana vanhu. Kana Ishe vachinge vatara mutaro kuti mwaka wekutambira kwemwana weZimbabwe wapfuura, hakuna munhu mupenyu anokwanisa kupfuura mutaro iwoyo. Tinotenda zvikuru Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakusimbisei, vakuchengetei, tichigashira Zimbabwe itsva. Another story is to visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.